ndakatoisirwa namomzi pavakaenda kujoni imwe ndakaichiwa kumakaza mwari ndiratidze mukaza ndiratidze ndakutsvaga imwe pano uyu mune muto wakasimba kune mimwari chete munhu ndikambota ndomo uyu mune muto wakasimba kune michete mukaza ndiratidze ndakutsvaga imwe pano mukangoramba kundipindura izvezvi nhasi uno imwe pano ndotomuyendera kung'anga ndomupengesa chene makumbu mwari ndirote saiwo zimbabwera zvikarikandibira mwari ndakaisirwa namomzvangu pavakaenda kujoni imwe ndakaitiwa kumakaza mwari yandiratidza mwari handisisina pekutangira zimbabwe iri rasvikarikandikongora kunditora twambom kundisiya ine ndiri chizomo kundisiya ndiri chizaskam kundisiya ine ndichiita ngefuruko mwari ndirotise izitsotsi rasvika apa rikandibira mwari ndakatoisirwa namomzi pavakaenda kujoni imwe ndakaichiwa kumakaza mwari ndiratidze mukaza ndiratidze ndakutsvaga imwe pano uyu mune muto wakasimba kune mimwari chete munhu ndikambota ndomo uyu mune muto wakasimba kune michete mukaza ndiratidze ndakutsvaga imwe pano mukangoramba kundipindura izvezvi nhasi uno imwe pano ndotomuyendera kung'anga ndomupengesa chene makumbu mwari ndirote saiwo zimbabwera zvikarikandibira mwari ndakaisirwa namomzvangu pavakaenda kujoni imwe ndakaitiwa kumakaza mwari yandiratidza mwari handisisina pekutangira zimbabwe iri rasvikarikandikongora kunditora twambom kundisiya ine ndiri chizomo kundisiya ndiri chizaskam kundisiya ine ndichiita ngefuruko mwari ndiratise izitsotsi rasvika rikandibira mwari namomzi pavakaenda kujoni mwari Entertainment. The producer is playing.